unozvichekeresa iwewe pache zvako. Unotsvaga jere jongwe rako rehuku nezviyo, toerenga zviyo zvinokwana kuita 40 mumaoko, ndoisa mumba, ndovharira jongwe rako. Rodya zviyo zviya zviri 40 kusvika raita dosi, ndotora dosi riya, ndocheka jongwe, ndotora ropa, ndokugadzira iwewe wauya koromba. Ndichakuisa kachironda Kumagaro, ndokusingaonekwi ndokuti unenge wakapfeka pendi. Kachironda ikako akapori kusvikira 40 years, unenge une mari isingaite, mabhazi, magonyeti, masupermarket. Asi karonda akadini akapore. Mushonga uya unenge uri kumwa tumvura tunenge tuchibuda pakaronda kako. 40 years dzichipera, iwewe uchafa zvisina anoziva nzira yako yekufa. Warwara here? Hauna kurwara here? Wandoonekwa panzira wakafa here? Kana kuti wafira mumota here uri mumota? 40 years dzadini dzakwana. Ndiyo mishonga ndakauya nayo kubva kuGhana. Ndiye ndinotaura kuti ndakantora mishonga kuGhana. Ndiye mishonga yandinayo pano. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.